no, Kim, you can't do this to me. You can't do this to me, Kim. You are strong. We had plans, Wani. You are strong. Japraiser ari pa hot seat. Vatsigiri vakatsamwa zvikuru apo anotida Kim Maziriri uyo akafa achitandanisa show yake yekuCanada akamirira kuvigwa apo mhuri yake iri kukumbira rubatsiro kuburikidza neGoFundMe nemamirioni emotokari nemari kubva kuna Wicknell Chivayo. Mafanzi anoda kuti Japraiser atengese one mota yake iyo yaakapiwa kukavha maburial costs evafi. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano ndapota musakanganwa kusubscribe nekulikewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Kim, your mom is here. Kim, go your baggage. Kim, Kim, what is someone now? My guru. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri pakuchema nekurwadziwa kukuru zvichitevera kufa kwaanotida Kim Maziriri, feni raJapraiser uyo akarasikirwa neupenyu mutsaona yemotokari musi wa11 Chikunguru mwedzi wapfuura apo aienda kushow yeNdini Mukudzei kuEdmonton, Canada. Anotida uyo aive student yechidiki anotsanangurwa sechiedza chakajeka nemhuri yake akafa padivi peshamwari yake Edmore Mafuwe apo motokari yavo yakatadza kutena paCave. Mutumbi waAnotida wasvika nhasi muZimbabwe kuzovigwa, asi mhuri yake iri kutatarika ichivimba nechirongwa cheGoFundMe chinonzi In Loving Memory of Anotida kuitira kubhadhara mari dzekuvigwa. Zvichakadaro, Japraiser ari kushoropodzwa zvikuru pasocial media, vatsigiri vake vachiti ashandise upfumi hwake uwo hwaakapiwa naSir Chivayo kubatsira mhuri yaAnotida. Japraiser akaburitsa chishuwo chake pamadandemutande achiti ari kurwadziwa zvikuru nekufa kwevaviri ava uye akavimbisa kuti achashanyira mhuri idzi achinopa nyaradzo kana mitumbi yavo yasvika kuZimbabwe. Vatsigiri vakawanda vakaratidza manzwiro akasiyana, vamwe vachirumbidza mhinduro yake nemwoyo wese, vamwewo vachimukurudzira kuti ashandise mari kana kutengesa imwe yemotokari zvaakapiwa naSir Wicknell kutsigira mhuri yekwamaziriri nekwamafuwe panyaya dzemaburial costs. This is reality. You're a strong woman. Mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.